azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Onaiwo situation imwe ndiri kusangana nayo andiri kuona panapa iyi andori ma1 and I don't know kuti zviri kunyatsofamba sei panapa. Right, Mapurisa ezita raP, Zimbabwe Republic Police, vari busy kutamba masongs emusangano weZanupf, kutamba masongs ari kupreza Mnangagwa. This is the situation. Andizive kuti kana Mapurisa achinga kudai so dokutaura for example kuti titotaura zvinobatika panapa, toti iwewe kumaraini kwako iwo warohwa kana mbama nemunhu weZanupf, wobva wabuda uchiti uda unoripota. Do you think kuti vakomana vosvika vachitamba masong ana mai wela, do you think kuti unowana assistance papa? These are the same police. Recently apa kunomwe abva kupitirwa zvaitirwa abhaizirwa kakanzi abvutirwa microphone achida kutaura achida kuti didi ende vamwe vanongobuda unozati kune maissues akawanda ari kuitika. Umwe anonzi ningazo abductwa adi arohwa aitwa saita sese dzimwe nguva anogona kutorecognize kuti vanhu vanga varipo ndaziva nhingi nanhingi uyu akadai ndamuziva. Handiti dzimwe nguva umwe anokwanisa kutoziva kana type yemota yaari kufamba nayo. Yes, zvinokwanisa kutoitika futi izvozvo. Otoziva chakuti aiwa inonopa vanhu vakanhingina nhingi ndianga aripo, wotoenda kunomangara Mapurisa. The next thing andinoonzwa kuenda kunomangara Mapurisa vosvika vachitamba masongs aya. Do you think kuti pane chinobuda? Vanhu painenzi pazoitika kana chakadai so chachiitika unoona kunzi tachita election what mudaita zvema-elections. Koitika zvinoitika iko kuma-elections sobiro moita sesese sodididi mobhaizirana like zvakaitika kuna ngatombovi ma-elections is another topic. Tombotaura nyaya yakaitika ya Douglas Cottard uyo pfe muCity Sports akudzika paya prone. The next thing maglass azonza achaonekwa aenda kupi. The next thing phone yabiyo, phone ingadzoka haisi kubatika. Obva waenda unoripota kune Mapurisa iwaya wosvika vachitamba this my way thing. Up to now hapana ndakanzwa kuti akasungwa mfeso ya amene madhira aka zvaakutoita ikoko anga achitonzi amene imwe gathering yaangaonekwa atora achitoita zvaanga achiita. And then tokuexpecta kuti pane chinobatika chinobuda ipa zvinhu zvese zvizvi. But ngatitaurei zvinhu izvozvo zvonzi ndimadzibaba washandukwa zionekwa achinzi adai so azvipedze 5 minutes. I'm telling you anzi aonekwa anzi achikora aita sei anono chikorwa wakafira mberi. Up to now chimbobvunzai ndozviziva kuti vanhu vakawanda munotadza kunzwisisa kuti what exactly is going on, because at the end of the day tichazopedza tashamisika kuti munhu atosvika kana pakutozokafira mberi mukatimo kana kungonzi akazofira ikoko kuzogara basi mubvunzo kuti mhosva yake chaiyo toda kumboitsvaga sekuti yange yambori nyatsa uri yechii chaizvozvo. But izvi zvidikidiki zvakaita ende akasungwa pakabva vasungwa nevanhu vanga vari veZanupf ma veterans 10 of them. Pangonzi vangogara maybe it was just a punishment mbijana kana kuti karehab kekungonzi ma veterans vanenge vakuwanza hutsi mumiri saka toda kubuditsa hutsi nemambama mukatimo. The next thing vavatodzoka zvatopera nyaya yehutsi yatodarika because unongonzi irehab vatoda kungopolishwa 2 minutes ngodusta nemambama vakabva vabuda. Vanhu vacho vakatobatwa in act, but uyu akangonzi akaescape akazotiza akadidi. But mamusotaura ndimananeka mozo unotera munhu vanhu vari kufamba ngazvibhakera ungazi unosvika kati iyo chamira ndobva kukati. But munhu akangorowa mabuda akarowa akapasa akatiza. Alright, it's a topic for another day iyo yekuti akazotiza akaita sei. But ndikuti ari iye akakanganisa anopedza nguva yakareba sei arimo mukati. Ngatitaurei kuti ari kana kuti anonzani mudhara weya ari kudziya musoro izvezvi tomuti chani Nox Chivero obva anzi mudhara Nox azodai zvopedza paminesi mangani kuti anzi abatwa adhiliwa naye kare. How long does it take? 10 minutes zakatowandisa unotanga todzwa zvinobonoka uyu anonzani ananigirikini anaponya vanongonyora mastatement avo zvanoita chitsamba chachiya tanzwa kuti kuna nhingi akadai so kana pana ari kuzapa ari kugaragara watotibata panhamba dzedu idzi dzitorapa izveso and on top of that wanakutonzi tiri kutobva tatoisa kana kareward $100 sikuti munhu anyatsofila kuti waya
achitofila kuti waya chero unoswera atoloketwa paari kudhara. Handiti mukuzviona. Saka ndo zvinhu zvacho machinjira zvazosvika pakuita izvi. Ko umwe munhu achizviona hazvina problem because aringoti what's wrong with that, what's wrong kutamba masongo. Tamba mamwe masongo acho muri munhu tamba madi kutamba masongo aya ana handicheuke tozati hai playlist muri kungobalanza mukangoonekwa muchitamba that song the next thing maakunzi chi mapanduka maakuita zvematongerwo enyika fuck off vadzinge basa vese kana kuti vari kudaindiswa kudisciplinary what zvatobvarana. But muri kutamba dzekuti dziri kunikina dzacho ndo pamunenge muchitoni. And the funny thing komanaka ndazobvuma this time ndabvuma zvangu kana uchinzwa kuti chinhu chese chakakepchwa ndechaamuka unombotanga uchizviramba so unozopedzera uzongoona even these guys some of them ukatonyatso deep down ipapo watoti aumanaga tongotamba masonga wozokwanisa totamba pakati pavo amongst them pane masellouts ipapo vavari vese hakuna unganditaurira kuti pane mupurisa chezvezvanzi ari kuenda kubasa in these days kuZimbabwe asi nonzi haana kana mhosva yanayo angoda kusumudza musoro ipapo pavari amongst them kuti hai this is nonsense handisi kuita izvo zvanzi kutamba akutanga kutonzi uyo atambeka masongo aya chii chiri kunetsa unongochitotariswa nezizo rorovengo wakungoona tunyatwa kutsvagiro ndovaiva munozongonzwa kunzi kune mapurisa vasvikirwa vari pakati vanga vachitonyoresa vanhu vachirovesa njoko momwe unongoonekwa kuti brain dzako dzakasiyana nedzevamwe wakutraya kudzishandisa manje. Saka professionalism kune mapurisa yatotakuto minus hope. It's happening. Enda izvezvi enda unotarisa izvezvi ndiri kutaurira pfeka hembe yemunhu weopposition pfeka mazihembe achamisa umobva apfeka hembe nemaziscava aya magreen aya emusangano weZanupf mama mati pinde mota dzenyu makatedzana kudaiso opfura nepablock uona kuti inomiswa ndepi enda munongopesana mosiyana nemota kana 10 potanga papfura kana weziri galia kana kuti potanga papfura anenge nehembe yenigirikini uona kuti anenge achimiswa ndopi pa imi makatorwa mayelo unonzi muri kuenda kupi zviri sei kuri right tokumbira kuona chitambi mota yenyu ibo chimbovhurai buti tumboona mune manigirikini here inonzi vanoiti chiko banzi breakdown kit do you have breakdown kit matayi echo bo chimbotsikai mabreakdown light achiruvaka nezvizvo vasingatombobvunzi mamwe mavehicles vanotona kuti imota yakanigirikina yakabalance yakamira ndozvo tanga tobvunzwa zvesezvo chakati mukuchiona chakati zviri seisi chakazvazo kuti varume ava bo. Saka ndokwazvazoenda zvikwezi izvezvo ukaona polisi yatonzi yatokepchwa it becomes a security threat kune macitizens havasisina kakuchengetedzwa uchiri wakachengetedzwa nani munhu akucertain party uchamira nani dzangonharo ungatonzwa dzatongonharo. And the funny thing chandiri kuona generation yacho iri kwezvezvi itingori generation and team inongoti pakaipa dzimwe nyaya dzekuti dzinofana kuadreswa izvezvi as I'm talking to you right now pane the new pandemic iri kunetsa paronzi pakutengeswa madrugs go there unobvunza kuti ari kumatengesa ndiani havazive nditi chimatengesa iwo uchizvizikanwa kuti munhu weopposition undiudza kuti unopedza 2 hours here uchiri kumatengesa ipapo ungozi shoko risvike kuti chimufesi chacho ndichinosapota zvakachamisa nevamwe vananingirikinayo kana biti but izvezvi munomuziva umwe munhu anotonzi atori part of musangano wacho imomo anotoenda munogarwa mameetings anotoda kutaura position yaanayo but aritomatengesa andozikana munhu wese ukangopi izvezvi kungoenda kuZimbabwe kunopinda mageto kuti ningirikini munomuziva here chero kasvikira kumufakozi chero kasvikira kuchero kuti naimi munhu atengesa maningirikini ndiani unotanga kuudzwa that name iroro because atori popular for that ari popular for that to the extent yekutosvika kutotaura kuti tichitotengesa zvodhaka kutoenda paredhiyo chaipo ko mapurisa ana basa tovapa mari imagine munhu akadaro handitauri zvinhu zvisiko ndotaura something that is on record zvokuti mukazvitresa kwete kuti mukazvitresa kuzvitsvaga they know
Bananza abatike zvikumhanya ukada kutanga kutonedza naye unobvonzi uyu ndiye ari kunditsoma anogona kutokudzingisa basa. Saka ndo patasvika ndokwayave nyika yacho ndo zvazvatove handizive dzimwe ngono zati sometimes zvimwe maybe zvoda kushare kuti saka paitwa sei kana zvichinge zvadai so izvi handiti imimi ndimi macitizens ndozviziva kuti hatine team mafundisi makawanda muri mafundi ka makawandisa team mafundi mototsvaga kuti moita sei because inini zvamunozoitawo neinformation iyo I don't know but ndiri kutaura kuti kana zvatodai so takutotya takutovhunduka baba ndopakutoti kichero mbavha yekusecha zviri kwezvi mbavha yekusecha ikatoonekwa kuti ndiye musangano unechikomo vamwe chandofamba kanezikadhi kare musangano unofunga kuti nyaya yake ichaenda kupi kana vachinge vakudai so zvavharana zvinenge zvatodhakwa ndopeteta kuti game over. Zvakangooma hama dzangu mufunge inini I'm disappointed nezvinhu zvakadai so but kuti tinotaura tigoswerera tigoonesana tigoita sei but ukaona zvinhu zvakusvika paude unobatikana uri munhu kuti vedway makuda kuti tiite sei kana zvadai so. But anyways, thank you so much for tuning in to Kuliant and without wasting much of your time regedza ndibva ndangoshandisa mukana kuzivisa maZimbabweans ese zvawo vari munyika yeSouth Africa nevari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti mazuva ano zviri easy. Pane company inonzi Education Research iyo ine flyer rekubuda apo, garai mataura navo ndo vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Asi chinodiwa kunge uinacho passport yako iyo wakafambisa yawakapinda nayo munyika ka anditi panenge pachida kahumbo kekuratidza kuti wakapinda urimo munyika ndo yatinoti entry stamp. Zvinokwanisa kubatsira even to those who are outside South Africa vatoda kuregister ma companies munokwanisa kuitwa the same thing. Saka apasina chekumirira. What are you still waiting for? No work permit, no problem. Education Research is the solution. And unoziva kuti FNB business account inoshanda almost zvese. Saka hapana chinhu unenge uchada unozodei mangwana.